Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Tinokukwazisai ka mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Handina kufamba ndega, ndofunga muri kuona haranga iri kumashure kwangu ka humba. Makadiiko humba? Makasimba here Shumba? Aiwa, Shumba iri kudzvova hayo. Makadii mhuri yeZimbabwe? Rangu zita ndinonzi Ruth Nyasha Muyera Humba Chirima Nemuromo. Tinokukwazisai mese muzuva ranhasi mune chimwe chirongwa. Nhasi rarimwe zuva. Nhasi rarimwe zuva. Ndinotenda humba, mukangotaura mazwi iwayo vhudzi rangu rinoti nyau nyau nyau, nekuti ndotoziva kuti aiwa ka nhasi rarimwe zuva. Hongu mhuri yeZimbabwe, ndofunga munotondera Soko naMampofu ehe vachikupai ka chirongwa apo vakaburitsa mhuri imwe chete, tichiona vanhu vakawanda vemhuri imomo vachisvikirwa. Izvozvo zvakabva zvaita kuti vazhinji vaite mibvunzo. Ndochirongwa chatoda kuti titaure ka nevanonzwisa zvakare zvechivanhu vanovesa maita, kuti tinzwe kuti vanoti kudini pamusoro pechiitiko chakamira saizvozvo. Ndizvozvo mhuri yeZimbabwe, ndicho chirongwa changa tichida kuti titaure nezvazvo, nekuti vanhu vakawanda vaibvunza kuti ko iyo mhuri imwe chete inogosvikirwa sei, zviriko here ka? Ndozvanga tichida kuti katinzwe ka vechivanhu kana kuti vanoziva zvizere kuti watsanangurire kuti munyatsonzwisisa kuti Ndinoziva zvinofamba humba sei. Ndinoziva humba, munotaura chirungu mukati ndizvo zvatanga tichida. Aiwa ka, ndozvatiri kutoda kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Ehe, senguva dzese ka mhuri yeZimbabwe, tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mandibaya. Mhuri yeZimbabwe, semaonero amuri kuita, tina Samaita. Samaita makuvaziva. Samaita takavaunza muzvirongwa zviviri zvitatu zvese, kunyanya pataita chirongwa chinonzi Kudzidza Hakuperi. Ndo chatadzoka nacho zvakare zuva ranhasi, Kudzidza Hakuperi. Samaita, nhau iri mudariro nhasi ndeyekuti tiri nenhau yatakaita mazuva mashomanana apfuura. Takaona mhuri imwe chete muchisvikirwa vanhu vanenge vatatu kana kuti vana. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Ndinotenda vane shamba, ndinotenda mhuri yeZimbabwe, ndinotenda vose vateereri. Ndichida kudaira nhau iyoyo vane shamba. Kana tichitsanangura mhuri, todzokera pekuti mhuri. Mhuri inogona kunge iri mhuri yevana vemubereki mumwe chete vayamwa zamu rimwe chete. Chinonzi kusvikirwa tochizotsanangura zvakare tichiti ihomwe yasarudzwa nenyika dzimu. Homwe kana yasarudzwa nenyika dzimu kubva makare kare, taakudzokera mukufamba kwenyika dzimu yedu ichiuya muvanhu ichisarudza homwe. Zvaitofambirwa vane shamba, zvaitoenderwa mumatare maviri matatu kunonzwa kuti ichokwadi here kuti homwe iyi kana kuti mwana uyu pane nyeredzi iri kurova paari. Saka mukaona dambudziko iroro rapinda kana kuti nhau yakafanana naiyoyo yawanika mumhuri imwe chete, vana vakayamwa zamu rimwe chete, nhau iyoyo inotomboda kufambirwa vane shamba ionekwe. Pamwe mumusha umu munogona kunge miine mbereka iri kunetsa vanhu, miine mhepo iri kungobata mafudzi evanhu iri kuzunza yochitaura kuti ndiri dzimu remusha. Chokutanga ndechekuti kana mudzimu wauya pane kunonzi kutwasuswa. Tinozoda kuona kuti mukutwasuswa muya muya unozobuda here uri mudzimu weidi e, unenge wakamira muidi kana kuti tiri kutaura nembereka kana kuti mhepo dziri kuzunza musha iwoyo dziri kunetsa vana kana kuti e, ngozi chaiyo inozvikonzeresa izvozvo ichiuya zvayo ichivanda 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 mumafudzi evanhu. Tabva pakutwasusa tinozosvikira pakuti aiwa e, pane varipo vari kuti aiwa ndini ngana kana kuti vari kudura nhau dzavo mukutwasusa tinenge taakuchizopinda kuti mudzimu ngaukonye. Kukonya kwemudzimu ndokwakanga gara kuriko kuchizivikanwa kuti mudzimu unokonya. Kana tichitaura muchiZezuru tinoti kukonya kana muchikorekore vanoti kukonya. Kukonya kwemweya kutaura nhoroondo yemweya e, kubva e, kurarama kwaakaita semunhu asati amudzimu kana kuti asati afa e, kuzosvikira mukudzoka kwaaita uyezve nenhau dzaafambira chimiro chadzo kuti dzinoda kuitwa sei dziri kufambiswa sei e, marwo iwaya anoenzaniswa ipapo ndopatinogadzirisa marwo ekunzi mweya e, homwe yemweya nokuti dzimwe homwe dzatiri kuzosangana nadzo vane shamba tinoti nhasi tadaira muti mudzimu mudzimu zvakanaka wadairwa wombererwa wabikirwa hii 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 watamba tozoona mushure memakore mairi matatu mwana akapisa machira Mwana akanzi akazoenda kuchechi haachaita zvemidzimu e, aona kurema kwazvo aona kukanganisika kwazvo nokuti chinhu chakatambirwa apa haisi ngozi haisi mudzimu yakanga iri ngozi zvinozivikanwa izvozvo e, nokuti mbiri yedzimu inooneka simba remudzimu rinooneka muzviito zvavanoita nemaitiro avanoita e, hatitange nekutanga nokungoomberera nokunzi munhu asvikirwa asvikirwa aa Kusvikirwa kuya hakusiriko kunotikonzera kuombera, kwete, asi kuti tine matanho atinozotora aitorwa kubva makare kare aiteedzerwa kuti tisvike pakuti nhasi e, mudzimu wapasiswa kana kuti waziikanwa kuti ndiwo zvechokwadi e, zviri pakati pemhuri e, zviri muidi rekuti zvinobvumika. Asi tinonzwa dzimwe nguva zvichinzi uyu ane mudzimu wemusha uyu ana ani hameno zvichidaro hazviko here izvo zvokuti mumwe munhu anogona kunge aine mudzimu wemusha mumwe munhu aine mushavi kana kuti izvozvo zvese munenge muchitaura imimi samaita kuti zvinofanira kuita pamunhu one kwete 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 hazvigone kuitika pamunhu one ushavi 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 kana totaura vashavi tombopatsanura ipapo vaNeshamba tombopatsanura ipapo mhuri yeZimbabwe tichida kudzijekeserana kuti mushavi muvhimi mudzimu e, nditateguru isvikiro chii chemusha kana kuti chedzinza kana kuti chedunhu kana kuti che, chenyika izvozvo zvinowanika vaNeshamba saka huri ushavi Ushavi hunodyarwa nevadzimu vedu matiri, zvipo zvatakapiwa mudzinza. Vashavi havana mbobvira vakararama matiri, havana mbobvira vakaita vanhu. Vakagara vari pamweya chete, zviri zvipo zvatinopiwa zvichibva nekuna Musiki, zvichidyarwa mumadzinza nedzinza. Unoona zvipo zveye zvakafanana nokuti ndokutaurirai kuti e, munowanika kuti ah, tateguru vaive murwi wehondo mozoonekwa kuti ah, mune mwana akazonojoina army ah, uyo akazonojoina army musoja zvakare uyo musoja zvakare ihwohwo ushavi huri mudzinza hwakupinda pinza vana mundima imwe chete iyoyo yekurwa chi yekurwa hondo e, ah, ndinga tateguru vakanga vachivhima zvakanyanya Mozoona vana mumusha imomo uyo akangoti bate icho chakomborerwa avhima, uyo akangobata ichi chidiki diki akomborerwa chavhima. Toziva kuti uvhimi hwatateguru huya huri kupararira muvana vavo hwakazara mudzinza mavo. Ndiwo hwakanga hwakabata teteguru ndiwo huri kubata zvakare mune vari kurarama. Ko taura henyu. Tokouya kuchiti mudzimu. Mudzimu kana uchiuya sekutsanangura kwandamboita pashure kuti zvinototsvagurudzwa. Mushava haatsvagurudzwi. Mushava anoonekwa nemabasa. Mushava anoonekwa mundima. Ndomunoonekwa hushayi. Kuti kana apinda mundima anoita sei? Anobika ndima dzake achiita sei? Anotsvaga mazano ekuti kupfuma kwacho kuwanike. E, kana zvichinzi mushavi pahomwe pane mwana asarudzwa kuti aiwa uyu mwana asarudzwa kuti akuzoita e, mudzimu kana svikiro raakubata paari ingave mweya waakuuya kana mudzimu waakuuya pamunhu mushavi ndiye anokweva vane shamba. Ndiye anozururira nokuti mushavi ndiye agara ari mberi. Mushavi ndiye muridzi. Kune vamwe vanhu vasingasvikirwe nemudzimu asi vane ushavi hune mukurumbira hwokutoti vanotoziikanwa kunzi aa ava vanovhima ava asi kana nemusi wamakambomuona akapfeka machira kana kuti achibikirwa mudzimu hakuna. Asi anoziikanwa kunzi aa anototondekwa kunzi uyu ane shavi rekuvhima. Rinotongomira rakadaro semushavi wokuita se wokuvhima. Anogona kuti nhasi akabikirwa doro yeye maona rabata shavi regudo rinotokwira mumuti umu kana kutodya chibage apa rikamwairwa nzungu nechibage raakutodya. Kochizoita zviya zvokuti aiwa ane mushavi wemumvura. Ava vakare vari kudeedzwa makore ano kunzi manjuzu manjuzu manjuzu. Eh anotoziikanwa kunzi aiwa ane mushavi wemumvura nokuti njuzu chaiyo chaiyo ikabata munhu kana ari maitirwo azvo azvaitwa makare kare ainoyereswa padziva rine njuzu chairo chairo kwete zvatakungotondeka mvura yega yega takungoti pane njuzu apa pane njuzu apa tikaenda pane njuzu chaidzo padzinowaridza machira pamusoro pevhu vane shamba vazhinji vanotiza tikati nhasi hadei pandinoziva inini kuti apa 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 mombe dzinotombotorwa apa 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 hapamirwa apa hapawachirwe hapana munhu anomira apa zvekuti tiri kure tikaita mhanza tinotoona kuti micheka iyo asi tikada kusvika pedyo toona micheka iye yabviswa vane shamba e, vanhu vanotiza njuzu inouraya mutemo wayo chaiwo ukatorwa asina kunaka njuzu inoita sei Inouraya kwete zvadzakuitwa izvi nemabhodhoro ewaini achingonozadzwa mumvura hanzi vachazonwa. Zvimwe tiri kuzozvinhonga mumadhamu kana apera mvura umu. Waini dziya dziya dziri kuzonhongwa nevana vachinwa dzakangokandwa mumadhamu umu e, nemumadziva madiki diki aya. Vanhu ngavazive kuyereswa chiyerwa chinonzi chivanhu. Chivanhu chinoyera. Iyoyo nhau yamuri kubvunza yamatanga kundibvunza yenyika dzimu iyi, mudzimu unouraya vaNeshamba. Mudzimu unotouraya nokuti munhu akafa haatye kufa kwomunhu. Zvokuti nyaya idzi e, vanotoseka zvavo vari munyika dzimu kuti vana vari kuita zvokutamba nenhau dzinoyera kudai. Inhau dzinototyisa dzokungomuka mangwana uchingonzi waahomwe. Haurarame nazvo zvinhu izvi kana usiri homwe. Hazvisi zvinhu zvokuti unokambira kuve mukati wozoti waamukati muya muya mudzimu uye uya waakushaya zvokuita nawo. Waakushaya kuti zvino mudzimu uye unoitwa sei. Une zvaunoitirwa mudzimu zvinogara zvichiitirwa mudzimu zvinoda kugara zvakazoteedzerwa ndokuti chivanhu chacho chirambe chakaita se chakayera muvanhu. Kune homwe vane shamba dziri kungori homwe dzinotozivikanwa kunzi ihomwe mudzimu wakauya asi mudzimu uyu mumwe musi haurape hauite sei mudzimu uye wakangomirira pane pasumuka dambudziko kuraya mhuri yawo nokupawo mazano kune vanenge vachida kupiwa mazano wapedza. Midzimu iri pakasiyana siyana, vashavi uye zvakare vari pakasiyana siyana. E, saka zviriko here kuti mumhuri imwe chete e, apa tataura zvekusvikirwa e, mumhuri imwe chete mowanika gombwe mowanika mhondoro mowanika svikiro since marenki avo akasiyana zviriko here izvozvo Kwete kwete vaNeshamba, hazvina kumbobvira zvakadaro kubva makare kare. Hazvifambe saizvozvo nokuti midzimu inoda kuuchirirwa. Mudzimu mumwe chete chaiwo mumusha ukada kuremera vanhu vanoremerwa nokuti imi zvinoda kuitwa mashoko mairi matatu chete apa apa gore ratopera schedule yegore. Zvinoda kuitwa mugore chaimo kunzi mukangopiwa mazano kungogara nawo pasi muchinguva chipfupfupi mudzimu mumwe chete kana ringave kusvikiro kana gombwe ma, munototora nguva yakareba kuti mupedze zvinhu zvamapiwa apa saka chatinoziva isu ndechekuti e, zvaakuitika makore ano zvaakushamisa e, asi tinofarawo futi nerimwe divi kuti kuzunzwa E, tichibva mumakore e, kubva muhondo nyika ichihwinhiwa apa pana 1980 zvichiuya ma 90 e, tichiongororawo maitirwo azvaiitwa e, nevakuru vaiveko nguva iyoyo e, pane nguva yaimboonekwa masengu chaiwo vaneshamba va, va vanhu vakafa vaimuka moto vanhu vakafa vaimuka kuita zimunhu rakareba reba e, vanhu vakafa vaingoonekwa kunzi haa panoonekwa munhu panoonekwa munhu zvakazoonekwa nekudzikama izvi tiri kuziva kuti inguva zvichadzikama pakufamba kwechi kwenguva chinyakare chichadzokera pachi pakare pekuchiremekedza nemo nemo nokuti zvimwe zvaakuita musanganiswa. Munhu ane ruzivo rwake rwekuchipostori, ane ruzivo rwake rwekuchinamato kwaanoenda. Ruzivo rwerwe ndorwaanoda kutora zvakare ozoisa muchi muchivanhu. Hazvifambirane muyero wazvo. Hazvienzane kana ukada kuti mupimo wazvo uenzane hazvienzane. Saka ini ndinoti e, kusvikirwa ikoko e, nokuzenge vanhu vachizonzi paonekwa gombwe paonekwa svikiro pamwana paonekwa chi zvinotofambirwa vane shamba zvotoonekwa kunzi idi here nokuti kana zvaakuburuka zvakawanda kudaro mhuri imwe chete ko varemerwa nei mudzimu mumwe chete wauremerwa nei munhau dzemhuri imwe chete kana vakawanda vakaita gumi zvinoreva here kuti ndokumatambudziko apere mukati memusha zvingatozogadzire matambudziko pane kuti matambudziko aite sei apere saka mudzimu yedu haifambe saizvozvo vane shamba nyika dzimu imwe chete kudzinza redzinza renyu imi kuvaira shumba kana ichiburuka mhuri yekwenyu vanotorangana vanotoziva kuti nhingi ndiye akuenda kuvana ndiye achanoronga dzakati muvana kana aronga dzaanoronga odyara tsoro dzake dziri kuenderana nemhiko dzaakaita se dzaakaburuka nadzo ndomaitirwo azvinoitwa asi zviriko here kuti dzinza rese panenge pasina kana munhu anosvikirwa izvozvo hazvigone vane shamba tinobvunza tichiti isu vafi vacho vari kuenda kupi musha umu vari kungonofa vonozorora vonyarara Hazvigone. Ukaona musha uchisvika pakudaro ndopatinonotsvaga e, kuti ayewa ko midzimu haisi kutsikirirwa here mumusha umu kana paine ari kutsipika mudzimu kana paine akabata bata nokuti mudzimu haugari pane tsvina musha une chikwambo musha une uroyi midzimu inotama inombosiya zvakaita sei zvakadaro nokuti zvinokonzera marwo izvi nemidzimu hazviite sei hazviwirirani nokuti chinonzi chikwambo mweya womufi wakatapwa kana wakatapwa zviye waakushandiswa waakuteketerwa chi mutupo wedzinza waakuteketerwa mutupo wedzinza tateguru ari kuda kuuya uya anoti a ko uyu mutorwa akuteketerwa mutupo wedu uyu ndiani vanomirira kure havachagona kuswedera pedyo nemhuri yavo nokuti pane chiri kuvakanganisa kare saka havawirirane nezvinhu zvakadaro mukaona musha usingaburuke mudzimu musha iwoyo une mubvunzo musha uye iwoyo unoda kutsvagurudzwa kuti chii chiri kuitika kuvafi vavo hamuna here ubatwa batwa mumusha umu kana imwe ngozi yevafi yakaparwa kare iri kukonzeresa kuti ivhare chi vari nyika dzima ava ichiti makanditadzira mune mhosva yangu ndinoda kutanga ndagadziriswa saka zvese izvozvo vane shamba tinoti isusu e, zvinotariswa nenzira iyoyo zvinotofambirwa ko tine vamwe vanouya kwatiri vachitaura kuti inini kwese kwandinofamba ndinonzi ndine mudzimu asi Pandinozoenda unogadzirisa mudzimu uyu hausvike. Chii chingave chikonzero? Pangave nezvinhu zviviri vaNeshamba. Ndinotenda nemubvunzo wamabvunza. Tinosangana nawo mumatare chaizvo mubvunzo iwoyo. Tinosangana nevana vanenge vaine matambudziko iwayo. Asi chinhu chikuru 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 e, iongororo yematare kuti chiri kukonzeresa mudzimu uyu kuti usasvike chii. Uperere munzira chii? Mumusha here makasviba kana kuti e, pane twasuso here iri kuda kuitwa pahomwe? Hakuna homwe yakatondekwa isina kutwasuswa vane shamba. Homwe inotopfuura nemutwasuso kuti agove neruzivo rwezvemweya agove neruzivo nezvokuti mudzimu chii kana wazouya pandiri ndiri homwe yemudzimu ndinouchengeta sei Uyezve, zvinhu izvi kuti zvizoenderera mberi mune zvakanaka zvisina dambudziko muupenyu kana mumhuri, ndinozvibata sei? Homwe inodzidziswa inotwasuswa, twasuso chinhu chakaomarara. Tikafamba nenzira dzatakafamba nadzo isu vaNeshamba tikakupai nhoroondo yetwasuso dzatakafamba nadzo, inhoroondo yekutoti eh, Hatiivanze mhuri yeZimbabwe asi yakanga yakaomarara zvakanga zvisiri zvinhu zviri nyore kuti ndigonzi ndapfuura neipapo kusvika pandiri nhasi. Saka tinoti isusu e, kunzi mudzimu hausi kutaura harisi dambudziko rinonyanyonetsa asi pane matanho anofanira kutorwa kugadzirisa nhau iyoyo kuti zvigogadzirisika mudzimu utaure ugozivikanwa kunzi ndavaani nokuti ukaregererwa uri pakunzi ngautaure Ngautaure paye pasina kuitwa twasuso vane shamba. Ndopamunozonzwa kunzi ah wakatozotsipikwa usati wataura. Pane midzimu yakangoti kungouya nokutsipikwa. Mumwe musi mumwe unotsipikwa usati wambotaura. Mumwe unotourayirwa homwe. Hamusi kuziva chiri kukonzeresa kuti mudzimu uyu usataure kana kuti ugonzi watadza kutaura. Saka mukutadza kutaura kwemudzimu kunoda kuongororwa. Zvinogona kuisa mwana iyeye pangozi yekuti tinorasikirwa nemunhu. Nekuti tino midzimu chainoita ndechekuti e, hanzi inozobvumirei kuti munhu afe kana kuti aroiwe. Watangirwa nokuti uyu pari kuteketerwa e, mutupo wedzinza apa. Nazvino huroyi kana hwakapinda mumusha warovedzera mudzinza wateketerwa watombodya vamwe vanhu ropa ridzinza iroro radyiwa dyiwa e, zvinoreva kuti huroyi ihwo hwatosimba hwakutoita kunge wemudzinza imomo mutorwa uya akaunzwa uya uya saka isusu tinoti zvakutozoda vanogadzirisa vanoziva kuti ah zvinotatukwa sei kuti musaerekane mangozongowira muchi mumambure iwayo zvinonzvengwa sei kuti mugone kuzonzi mabudirira nhau yemudzimu uyu yagadziriswa zvakanaka. E, pane imwe nhau zvakare inondishungurudza nekutadza kunzwisa kuti zvinombofamba sei. Ngatitarisei kune vanhu vakatsakatikira muhondo munguva yehondo. Nhasi unonoona mhepo ichibata ichiti handei ndinokuratidzai pandakavigwa. Tombosiyana hedu nevarwi vehondo. Toti munhu akapondwa akanoiswa pane imwe nzvimbo. Mhepo iyoyo inobata ichiti handei ndokuratidzai pandakaiswa. Vanhu vachitoenda vachitonoona zvechokwadi munhu aripo. Mubvunzo wangu unoti ko uyu ari kubatwa nemhepo uyu mudzimu here kana kuti kana angopedza kutondeka zvatopera zvakadaro? Uyezve chii chinenge chaita kuti mhepo iyoyo izoenda paari munhu iyeye ichisiya vamwe vese? Nekuti ezvinezvi mukatarisa pano patiri takatowanda, mhepo iyoya kwandiri yoti handei ndokuratidzai kwandakavigwa, dzimwe nguva haasi woukama futi yangobatwa nemhepo iyoyo. Zvakamira sei? Munhu iye anosvikirwa here? Munhu iye akamira sei? Tinotenda vaNeshamba, tinotenda zvikuru chaizvo mhuri yeZimbabwe. E, mubvunzo uyu mukuru vaNeshamba, mabvunza mubvunzo mukuru chaizvo chaizvo chaizvo. Takambosangana nazvo tikatonowana mapfupa emwana akanga akatorwa nerwizi. Asi mapfupa aya mhepo iyi munhu wayakabata akanga arungoriwo mutorwa akanga atouyawo munzvimbo iyoyo kuzochema hama yake yakanga yangofa. Asi akabatwa akanzi e, ndite akadeedzera kuti nditeverei muchichema zvenyu mufi wenyu uyu wamuri kuchema uyu asi ipo panapa pane zvimwe muchachema vanhu vaviri nditeverei. Vanhu vakafunga kuti vari kunowana mutumbi womu kana kuti kune munhu afa here kana kuti chii. Vachitevera kuya kuya vakanzi fukunurai apa mujinga merwizi mujecha muya muya. Ndokunonofukura ndokutanga kuwana musoro vakutowana mapfupa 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 mujecha muya muya. Zvikanzi mwana akatoshaika mwana uyu aika akanga achifudza mombe mwana uyu ndokubva angonzi haana kuonekwa kuti chii chakaitika mombe dzakasara dzega vaNeshamba. VaNeshamba mwana uyu akafukunurwa e, zvinopisa tsitsi. Hama dzaka dzanga dzatokanganwa. Makore akanga atopfuura akawanda mwana uyu atsakatika. Vamwe vaifunga kuti akachekereswa nevanoita zvemabhizinesi, vamwe vaiti hameno vakaba mwana vakanoita sei, asi akafukunurwa mwana uya. Ndinoda kukutaurirai zvinoita mhepo vaNeshamba. Mukanzwa kunzi mhepo yaakapondwa, kana vakafa muhondo sekumbobvunza kwamariita kwokutanga kuti vakafa muhondo seiko vachizobata chi munhu E, tinoenda pekuti isusu mhepo inosarudza payaona pakakodzerana paka nayo pamukana wayawana iwoyo kuti apa ndavhurirwa apa ndanziita zvaunoda kuita se kuita nokuti ivo vari kumhepo vanotaurirana vega zvatisinganzwe isusu venyama nzeve dzedu idzi idzi kana dzisina kusarudzwa kuti unzwe vari kumhepo ava unogona kutadza kuvanzwa unogona kutadza kuziva kuti pana apa apa e, pane mashoko ari pano asi wozotiwo zvakare wati garei vane shamba e, unosangana nenyaya dzekuti e, mhepo iyeya inobata yabata pamunhu yasvika yandotaura kuti inini ndauya ndikuraitidzei pandakafusirwa senhoroondo yandambokupai kana kuti semubvunzo wamabvunza chokwadi ndochokuti Zviriko zvinoitika izvozvo. Anenge aramba kutsakatika munhu iyeye. Mafusirirwo nemafiro aanenge akaita anenge achifanira kuti abude pachi pachena. Pane vanhu vari kupondwa vachizongokandwa muzvitsime, vamwe vari kupondwa vachikandwa makahwanda hwanda, vanhu vachingoita zvavanoita asi uyu afa uyu kana mukana wake aupiwa nekwaakaenda nevafi kwake kana kuti nevedzinza kana nemasvikiro nemhondoro dzenyika iyoyo dzenzvimbo iyoyo vanoburitsa pachena. Kana vosarudza kuburitsa pachena havachatsvaga kuti ihomwe ipi yaangagare. Anogona kugara pamutorwa pamunhu waasina ukama naye asi hazvisi kureva kuti uyu waagara iho atove homwe yake zvachose kwete vaNeshamba. Ah, panga paine mubvunzo wangu ndepekuti ipo payasarudza mhepo iyi munhu uyu asarudzwa iyeye anosvikirwa here kana kuti haasvikirwi? Anogona kunge ari munhu angosarudzwa kuti iyoyo ndima ibude pachena chete. Zvoperera papi? Ipapo. Ndoda zvakare kukupai zvakare mumwe mufananidzo. Mudzimu unogona kuuya pamunhu uine dare diki diki wochitoti ndaakupfuura ndaakudzokera. Handichadzoka zvakare pahomwe iyi. Kana kuti ndiri kuchiri kutsvaga. Wotodura pamunhu iyeye kuti wauya wandibata inini woti ndichiri kutsvaga homwe. Handisati ndawana chi homwe. Kana wazowana homwe wapfuura. Mudzimu unozviita. Saka apa apa mumubvunzo wenyu zvinoreva kuti munhu uyu angosvikirwa zve ipapo kuti mudzimu uyu utaure kana kuti mweya uyu uwane pekutaurira sezvo munhu ndiye ane zwi kaVaNeshamba. Munhu ndiye anogona kutaura, ndiye anogona kuteererwa nevamwe kuti a zvakutaura munhu uyu zviri kubva maari here kana kuti zvaane zvimwe zviri paari zvakutaura. Saka imwe inogona kunge isiri homwe atongototi kushandiswa vaNeshamba. Eh. Angoshandiswa zveipapo chete vopedza naye. Eh, kutsigira mashoko enyu samaita pane umwe mwana wechidiki musikana anonzi akasvikirwa. Asvikirwa kudaro akangosweta matare emumhuri make akatorapa vanhu but zvinhu izvozvo hazvina kupfuura masvondo mbiri ndokubva zvatopera akati basa rangu ndapedza nhasi uno mwana yaatombofembe bute kana kuchinoratidza kuti anosvikirwa hapachina asi akangosiya aita munguva diki diki akagadzirisa gadzirisa zvainetsa mhuri yake zvikatinetsa kuti asi havana kuzogadzirisa here kuti mudzimu uyo urambe wakagara paari. Ndinotenda vaNeshamba. Ndizvozvo chaizvo zvinowanika izvozvo. Asi e, pane mubvunzo wangu nawo ndepekuti tikachitarisa kune imwe mhuri e, yekuMount Darwin Pana sekuru vaibatsira. Tinotenda. Sekuru ava vanoita kusheedza mhepo dzemumhuri. Tinotenda. Dzobata dzogadzisa musha wadzo dzega. Tinotenda. Asi kahadzo yangu ndeyekuti pane mhepo yemurwi wehondo e, akashaika munguva yehondo wakabata pane mumwe mudzimai wepamumhuri iyi. Mamumashure paapamberi apo zvatopfuura izvi dare iro raitwa rapera. Munhu iyeye akazobatwa huroyi zvakare kuti ari kuparadza dzinza rake. Saka mhepo haisarure here kuti ndinofanira kuenda pane munhu akachena kana kuti inongoti chero payananga? Tinotenda vaNeshamba, tinotenda zvikuru. E, mhuri yeZimbabwe tinoda kuti titaure tichiti e, munhau dzemweya umu munofamba nematanho akasiyana siyana. Iri danho riri kubvunzwa naVaNeshamba pano iri nderekuti hazvinei kuti uyu uyu akanga ari murwi wehondo akafa nehondo zvichireva kuti munhu uyu mweya wake wakanga usina kutozorora saka haakanga asina sarudzo yepekugara nokuti akanga aine nyaya yaakanga afambira chete. Zvekuti munhu akanga akachena here kana kuti akanga asina zvakanga zvisinei nendima yaakanga afambira. Saka mudzimu uri kuda kugara nemweya uri kuda kuuya kuzongoita zvauri kuda kuita. Mweya miviri yakatoita sei? Yakasiyana. Saka paine e, pakazowanika kuti murwi wehondo akagara pamunhu airoya akagara pamunhu aiita sei airoya e, nokuti uyu murwi wehondo akafa nefiyo yehondo hazvireve kuti kuuya kwaakaita akati ini ndanga ndiri murwi wehondo ndini nhingi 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 ndakafira kwakati ndichirwa hondo zvakadai zvakadai zvinoreva kuti e, akanga akachena kwete. Munhu akafa firo isina kunaka, vaibhombewa, vaipfura, vaipfurwa musango umu, vaiitwa sei, e, ifiro dzisina kunaka. Ropa ravo rakadeuka zvisina kunaka zvekuti haana kuchenurwa munhu uyu kuti tigoti akachenurwa saka e, ropa rake e, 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 rakagadzikana. Munhu anotove nehondo dzake dzinotoda kugadziriswa saka nanhasi aigona kungouya chero homwe yaagona kubata semurwi wehondo. Tinotoziva kudzoka kuvarwi vehondo pamashure apa vaibata ingawa nevana chero waangoridza mhere pakaungana vanhu oti ndini nhingi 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 ndikuratidzei mapfupa angu guva mapfupa angu arapa pasina kana nerinda rose vane shamba pekutoti vanhu vanoshamisika kuti kuipapa pakaenzana kudai apa panowanika mapfupa here apa vanhu vofukunura vowana mapfupa apedza atopedza Hazvinei nekuti waagara uyo akachena zvakadii. Chikuru chikuru ndochokuti iye anga achida kuburitsa nhau yake pachena. Nhau yaperera ipapo. Ndiwo mafambiro anoita zvinyau dzemweya. E, ndoziva hangu kuti e, ruzhinji rweZimbabwe rune mibvunzo yakawanda. Kana muine mibvunzo aiwa ka munotibata tozodzoka navo zvakare e, Samaita vachipedzesa mimwe mubvunzo. Asi tisati tabva ipapo Samaita, E, kune here munhu anosvikirwa asi asingatauri achingorotswa chete achizongoudza vanhu kana mingave mishonga kana chii asi asingapande matare? E, ndokudzoserai pekuti kupanda matare pekupedzesera apa vane shamba ndokutopanda kwacho mumwe anongorotswa kurotswa kuya kuya kwamunozonzwa kana kuchipostori kuti kune varotswi Hakuna kutanga nhasi. Hope dzenyu imi vaNeshamba ndodzinokutaurirai kuti imimi paushavi hwenyu pamweya hamuna kutsipikwa. Munofanira kurota. Zvingave zveupenyu hwenyu, zvingave zvemumwe munhu wamarotera, zvingave zvaani. Saka vanhu vanhu vanotorotswa, mimwe midzimu haisvike kutaura nevanhu kudai. Kunzi auya vagara apa vari kuuchirwa vopiwa mvura imwe haidotodaro. Mumwe arungori munhu anorotswa chete anenge aine simba rokuti anokuroterai hope dzezvinhu zvinotoitika. Akarota rufu runotoitika. Akarota e, rwendo rwendo irworwo runotoitika. Akarota chakanaka makomborero auya mototi aiwa makomborero auya. Motoziva kuti uya anga arota uyu. Kune vanhu vanorota zvinoitika vane shamba. Ko pakadaro munhu kana achirotswa kuti pachaitika rufu e, tingati murotswi uyu akakosha here mumhuri nekuti ane kundiso here munhu uyu kana kuti anongoratidzwa chete kuti zvakati zvichaitika nyange zvakashata zvichiitika zvinomiswa sei? Tinotenda vane shamba. E, zvinonakidza mubvunzo wamabvunza uyu ane kundiso here? E. E, ndinopindura ndichiti vane shamba ini ndaane makore anopfuura 20 ndichiita zvinhu izvi ndichiteedza chivanhu ichi ndiri machiri e, ndichichibata zuva nezuva ndinosangana nemhuri dzakadaro dzaunotoziva kuti ichi chipo chakapiwa mwana uyu chipo musi waapiwa hope dzekuti paichaitika rufu Ndinowanzoyambira vazhinji kuti rega kunyarara, dzifumure nokuti chaziikanwa cha, cha, chafumuka. Vamwe vanonyarara nekuti vanotya kuti rufu kana arotswa rufu akataura kuti pano pachafiwa, vanhu vazhinji vanobva vati ndiwo wauraya. E, kusaziva kwedu vaNeshamba kuti kune dzimwe nhume dzinotumwa neimwe nzira dzakangotumwa kuti dzitiite sei dzitinunure neimwe nzira asi zvakakosha zvakare kuziva kuti zvipo zvinodyarwa pavanhu nenzira dzakaita sei dzakasiyana siyana saka kuzomuti ndiye auraya nokuti ndiye arota hope dzerufu kunenge kuri kusaziva uko vaNeshamba asi ndinodzokerawo pekuti ah, ko Dai achinzi akasira paadzirota akasira kudzizivisa. Ini ndinoyambira ndichidzidzisa zvakare mhuri yeZimbabwe kune vachaona paDrumas Media kuti kana waona uchipiwa hope dzezvinhu zvinoitika, ukaona wapiwa hope dzezvinhu zvichaitika zvakaipa kana mukati memupenyu hwemumwe munhu, mukati medzinza, mukati meimwe mhuri, mukati meumani, kasika wamutaurira. Uyezve iwe Kana uri munamati, enda pamuteuro wako unamate zvakakwana kuna Musiki kuti rufu urwo rwandarotswa ngaruganurwe. Urwere hwandarotswa uyo ngauganurwe. Kune vanoita chivanhu torai bute muise mumvura mutaurire mudzimu yenyu kuti mandiratidza ndazviona. Ndandichikumbirawo kuti zvamandiraitidza ini zvinoreva kuti ini ndine chekuita nazvo. Zvino zvandine chekuita nazvo ndinokumbira kuti rufu urwu ngaruganurwe, ngarusaitika. Unotoona rufu rwerwe rukasaitika. Kana waisa mumvura wodini nekuti wotoshamba wotogeza miri wako uchipopotera hondo, hondo iyoyo kuti hondo yerufu rwandarota Hondo iyo yamandirotsa yerufu ngaruganurwe mutumbi wangu mauratidza zvino ndinoda kuti zvisaitike zvinhu izvozvo. Unozviita mangwanani uchangobva mukuzvirota here kana kuti chero nguva? Zvikatogoneka rungwanani irworwo uchibva mukumuka zvichiri pedyo nokuti ukada kuswera pamwe rufu irworwo ruchange rwaitika mukuswera. Uchingomuka kuhope ikoko uchirwuona kana uchitokwanisa chibva watozviita. Pane hope dzinononokerwa vaNeshamba. Kuzoita hope dzisinganonokerwi. Tadzokera kuhope uku. Hope zhinji hadzinonokerwi vaNeshamba. Tine dzimwe hope dzatinorotswa isusu e, muchivanhu medu umu dzekuraitidzwa mishonga yesango iyi vaNeshamba. Mishonga iyi tinoiraitidzwa imwe yacho haidi kunonokerwa. Ukainonokera unonoushaya. Mune mishonga inoera irimo musango umu. Imwe wokutoti usiku unenge wakaisa midzi muvhu. Kana kuti masikati wakaisa mudzi muvhu. Usiku unozvidzura wega. Iriko mishonga iyoyo itoriko mumasango yatinototi isusu haunonokerwe unosvikoushaya. Unotokuye unotoenda kunomara pamwe. Saka ukaona warota zvinoitika kazhinji kana ukaona kuti hope dzangu ini Ruviri rutatu rwuye rwandakarota hope dzinoitika. Kana chiri chinhu chakaipa rega kunonokera. Kana chiri chinhu chinotobatsira vanhu rega kunonokera. Zivisa nokukasira. E, ndicho chirongwa ka chatiinacho mhuri yeZimbabwe. Regai ndichipa hangu samaita mibvunzo miiri tobva tavharisa e, chirongwa chezuva ranhasi. E, mubvunzo wangu umwe unoti Ndinonzwa vazhinji vanotifonera vachiti ko nhaimi veDrumas Media e, inini ndinonzi ndine mudzimu ndinoedza kugadzirisa mudzimu wangu asi pese pandinoedza kuugadzirisa zvinhu zvinotoshata e, kana kuti nyange zvikasashata zvazvo asi ndiri munhu anogara achitambudzika achingopinda mumatambudziko dzimwe nguva ndasungwa dzimwe nguva ndadii Ko nhai Samaita, mudzimu unofanira kunetsa munhu here kana kuti unofanira kuchengetedza munhu? Tinotenda, tinotenda vaNeshamba, tinotenda. E, mukanzwa mhinduro yandambopa kumubvunzo unenge wekutanga kana kuti wechipiri ndichiti ngatidzokerei muchinyakare pekuyeresa nhau dzenyika dzimu nokuti tese tiri vapenyu ndombotaura ndichiti vaNeshamba tese isu vapenyu hapana anoziva nyika dzimu kwavanobva nezvavanoita. Saka kana vachiita zvavanoita pavanhu, tinofanira kuti tidzokere matare avo tiri muchierwa chavo. Zvino e, mudzimu kana watondekwa pamwana, mwana ngaafambe nematanho anoteedzwa pakugarwa nemudzimu. Chinotanga kutwasuswa. Kwandati kutwasuswa kuye kukatatukwa chete Mwana iye anoramba achitambura nemudzimu iwoyo, mudzimu iwoyo uchimupa nhamo, achiona sekuti mudzimu uyoyo hauna zvaunombomuitira, e, upenyu hwake hwotopinda mungozi nenhau yekuti paari semutumbi sehomwe kana iriri idi kuti ihomwe zvechokwadi ane chivanhu chaasina kuitirwa chinokodzerana nokunzi homwe. E, munoziva here kuti e, zvazara vaNeshamba zvazara pasi rose nhau yatiri kutaura nezvayo iyi African spirituality iri kutonga world iri kutonga world zvekusvika pekuti izvozvi vanawo mabhunu vanawo vachena vari kuita kutitsvaga nemaziso machi matsvuku vari kuda kunzwa kunzi how to become a medium kuti uite homwe Unoita sei? Vari kuzvitsvaga zvinhu izvozvozvozvo kuti, kuti ndizove homwe ndinenge ndazoita sei? Saka ndinoda kuti ndikutaurirei vaNeshamba kuti e, mwana akatondekwa mudzimu kuti zvinhu zvisamutambudze zvisamupa nhamo ngaapfuure nechivanhu chaicho chaicho chaicho. Ndiri kuzoona vana vongomhanyiswa kumachira ngonzi tenga jira rakati, tenga chakazoti, tenga chuma, tenga ndarira izodii kuremedza mwana mweya wacho hauna kumbotaura kana nejira rimwe chete isu tinoziva Eh, ndofunga eh, mhuri yezimbabwe chirongwa ichocho tinofanira kutouya nacho chakazvimirira chekuti kuti uzonzi wagadziswa mudzimu ndezvipiko zvinodikanwa kuitwa saka naizvozvo samaita regedzai nditi hangu ndo chimwe chirongwa chatichauya nacho tichikurukura nemi. Tigonzwa ka kuti e, zvinofambiswa sei kuti uzonzi wasvikirwa, uzonzi wakusvikirwa, ndokunge vemweya zvakare vavheneka vaona kuti iwewe une dzimu riri pauri. Asi ndisati ndabva, sezvo ndataura ndemibvunzo miiri, ndinoona vechivanhu vakawanda vachiita marasta. Imimi samaita vhudzi renyu idiki. Chiiko chivanhu chedu chinoti munhu anofanira kunge aine rasta here kana kuti? Ah, ndinotenda vane shamba. Ndinobvunzwa nevanhu vakawanda kazhinji kuti ah, sei musingaraitidziki? E, izvo zvaakuenderana nevakandipa basa iri, zvaakuenderana nevaridzi vakandipa ndima. Havana kumbondirambidza kubvisa bvudzi vane shamba. Ini ndinotoremerwa nebvudzi rikangoda kungoti kure kupfuura pariri izvozvi izvi izvi e, ndinotove nemunhu ne, ne wangu anondigera pano pamba ndotobviswa bvudzi riya e, ndotodzokera pakare saka mugariro wangu vaneshamba hachisi chivanhu kunzi unofanira kuchengeta bvudzi aa hazvitoenderana hazvina ukama zvinoenderana nokuti iwe wacho kana kuti nevari pauri vacho vanobvumidza zvipi mumwe anenge akasarudzwawo nevari paari kuti haachagerwawo zvongogara zvaita se zvakadaro ini ndakabvumirwa zvangu kuti aiwa unogerwa zvako saka ini ndinoti pandinonzwa rorema paya paya ndochitoenda zvangu pane mugero wangu pamba apa ndotogerwa paye ndotoenzaniswa bvudzi rangu rosara riri diki nokuti ndinotonzwa kurema Rinotondiremera handigone. Dai kuri kunzi ndakaita rasta eh, ini ndakagara nemarasta akwete atiri kuona muno muZimbabwe. Ndakaziva marasta eh, anobvudzi rinosvika pasi pasi chaipo chaipo vanobva kunana Jamaica uku ndaiona vana Jabi vaiuya kuzo e, kuzoita kuzofilma cricket e, West Indies ichauya muno muZimbabwe paya paya kwauya mumwe murasta ainzi Jabi akanga ari murefurefu so wekuAntigua aiuya aive nerasta rekuti akamononora rinozvivika pasi apa achikuudza kuti zara rasta iri ndera 1974 ya ndakaona vese vana Capleton vana vana Kokoti ne aiwa ha rasta ndakariona e, kusanganisira uyo anga akasungwa uyu sahwira wangu uyu taiwirirana zvokuti na, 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 na Buju taiwirirana kana paanga ari muchitokisi kuamerica mabva mandiratidza kuti munenge munofarira musambo werege ndinofarira zvokuti rege yakandipfuwira asi samaita e, sezvo tasvika hedu kwakaperera chirongwa e, ndinoona sekuti eh, vazhinji vechivanhu vanoti a ah, vanhu vakuda zvechirungu vakuda zvechinamato ini ongororo yangu ndeyekuti Ruzhinji rwunoti hatizvinzwisise chivanhu chakaoma zvachinoda zvakawandisa. E, vanasikana havasi kuroorwa nekuda kwechivanhu vanakomana havasi kuroora nekuda kwechivanhu e, dzimwe nguva angave manjuzu dzimwe nguva e, zvinhu izvozvo ndopaye pandanga ndichiti seiko zvichitambudza vanhu kunze kwokuti munhu aroorwa ave nemba yake ochiratidza karuzhinji kuti ini ndine chivanhu unoona vanhu vaakutiza vachienda kuchinamato nekuti anenge aine shuwiro yekuti dai ndavakawo kadumba rangu dai ndavakawo imba yangu asi pekupedzesera vanozoti e regedzai tiende zvekuchinamato kuda ndingawanikwa Ndinotenda vane shamba. Hanzi zvechivanhu zvinonetsa. Hongu. Chivanhu hachinetse vane shamba. Ndaimbonzwa kunzi zvakaoma sekunamata asi, asi ndiri kuona kuti zvakaoma sechivanhu. Tinotenda vane shamba. Eh, chivanhu hachinetse vane shamba, hachireme. Chivanhu nhau iripo ndeyekuti ruzivo ngaruvepo. Vanhu ngavave neruzivo, ngavadzosere chivanhu muchinyakare. Vakadzidza vakatora chivanhu chiri muchinyakare vorega kutora chivanhu sechinhu chokuita dambe nacho chekungoti munhu unongotaura nepausingazive e, uyezve nekuteedza nenzira yaunenge usingazive tochizoti mukutambudzika kwevanhu umu kuti mwana haasi kuroorwa mumwe mwana ashaya mabasa ekushanda mumwe machii Vachenjeri variko munyika dzimu umu vaNeshamba. Vafi vedu havana kupusa. Vafi vedu havana kurara. Midzimu yedu ndoisina kupusa. Ndinongokupai mufananidzo weuchenjeri kuti muzoona kuti midzimu inokomborera vaNeshamba. E, chivanhu ukachiziva ukachiteedzera ukachiteedzera. Kune vakuru vandinoziva muno munyika inini vandakabvira ndichiona kubva ndichitanga kupihwa matara aya vakuru kwandiri ka vaibikirwa madoro tikatozopindawo mukuva Tinovakurudzira nanhasi, tinongovakurudzira kubika madoro iwayo nanhasi. Vakurira mazviri, vakuru kwatiri, pfuma yacho vanayo, rugare rwacho vanarwo, vachikomborerwa nechivanhu. Chivanhu chinoda kuti chiteedzerwe. Vanhu ngavarege kukurirwa nemweya yakaipa, mweya yezvikwambo, mweya kana ingave ngozi iri mumusha yongoberekana nevana. Vana ngavarege kunetseka nezvinhu izvi. Vane shamba, mhepo idzi ngavangodzingwa. Mhepo idzi ngavarege kusanganisa kuti mangwana ari pamupostori, mangwana ari pamunhu wechivanhu, mangwana ari pamupostori. Hauzoziva kuti gwara rako riri kunanga kupi. Chivanhu hachina kumbooma. Chivanhu chinogona kudhila nesituation yipi zvayo. Ndikange ndakutaura muchirungu ino, chinogona kudzimura hondo inenge ichinetsa mumwana kana kuti muupenyu. Hachinetse. Uroyi huriko, vane shamba. Uroyi hwakagara huriko kubva makare kare, asi vana vairoorwa ingawani. Hwakagara huripo kubva pasi chigare, vane shamba. Zvino vanhu vanoda kuti muroyi ndiye azotinetsa, ninga anoroya, azongobata jira reretso anoroya, azongobata jira rehanga anoroya. Zvako izvozvo, vane shamba, kunzi kuromba. Vanhu havasaziva kuti uroyi hwakanotangira papiko, huchigumira papiko. Ndo zviri kuzokonzera zvakare kuti vasazozive kuti zvinhu izvi zvinoitwa sei kuti zvizove zvakanaka muupenyu hwedu. Mhuri yeZimbabwe, aiwaka, tinotenda. Ndicho chirongwa chatakupai. Ndofunga pachirongwa chanhasi madzidzowo zviviri kana zvitatu kubva machiri. Aiwaka, ndosaka tichiti kudzidza hakuperi. Umba, madzidzawo here? Aiwa, ndadzidza zvakawanda, nekuti neniwo ndandine mibvunzo yakati wandei kuti zvinoita here kuti isusu mumhuri medu mana humba tigosvikirwa takawanda, muite njuzu, moita mashawo emakudo, zvinoita here? Aiwa, asi ndadzidza, ndanyatsonzwisisa kuti aiwaka, pane zvinoitwa, pane zvinonyatsoongororwa kuti zvifambe zvakanaka. Vamwe ndovanochema vachiti, "Ha, mudzimu wanditambudza ini, handisi kuwana rugare nemudzimu, regai ndienda hangu kuzvipfugamo," nekuti aiwa, chivanhu chakaoma. Manzwa kana samaita, hanzi chivanhu hachina kuoma. Chivanhu mungachigone here nhai, Umba? Aiwa, chivanhu ndochatinoda kuti tinyatsogadzirisa, tinyatsoongorora kuti zvii zviri kuitika munyika. Seninini zvangu ndakapiwa chipo icho chaivo, ndinochigamuchira nemaoko mairi chaiwo. Chekubatsira. Exactly. Ah, ndinotenda Humba nemashoko enyu edzidziso. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, anga ari mafaro edu makuru kuti tinge tichitandara nemi muzuva ranhasi, tichipaka kutenda kuna Samaita kuti aiwa, basa rashandwa. Tinotenda zvikuru nemashoko enyu edzidziso. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.